Ndinotenda Mwari, ndinotenda imi nerudo. Vari kuziva kuti nyika yakuuya. Vari kuramba kuti iuya asi haivhariki nokuti kana Mwari vati hongwa hakuna unoramba. Saka ndinokutendai kuno kuKabuyuni. Kusiya mchembo ndinokutendai. Pa 1 nepa 2. Ngatibudei neuwandu hwedu tonovhota. Voti hatisi kuvhotera munhu. Voti tiri kuvhotera tsinga dzemigwagwa. Voti tiri kuvhotera tsinga dzemvura. Voti tiri kuvhotera tsinga dzemagetsi. Voti tiri kuvhotera tsinga dzemufaro. Voti tiri kuvhotera tsinga dzeshanduko. Voti tiri kuvhotera tsinga dzeZimbabwe. Kana mavhota togadzira nyika moenda kumabasa vanhu vokora. Tinokutenda nganjire murombe. Nganjire. Nganjire murombe. Nganjire. Nganjire ini. Nganjire. Tinokutenda. We want peace. Yes. Tinoda runyararo. Yes. Tinoda kuti vanhu vafambe zvakanaka. Yes. Ndokumbira candidate auye pano. Tiri kuvhota mangwana inzwisa. Yes. Pa nongo uya 10 months dzichiuya pa kunovhoterwa mukomana pamusoro nevakomana nevasikana vanofamba navo. Uri mukomana mamoda here uyu. Ndiye MP wedu atiri kuvhotera kuno. Ndokumbira kuti munhu wese musi weSaturday mubude kunoita sei? Kumuka. Hapana anofanira kusara kupi? Kuva. Nokuti kana tikange tahwina takura nzira yokuti mukomana adi? Adiye. Kuti murombe adi? Adiye. Murombe adi? Adiye. Anjire murombe? Adiye. Anjire murombe? Adiye. Anjire murombe? Adiye. I want to thank the police for the good work they are doing. Yes. Could you go and have peace, man? Where am I walking? Police, I say,
mabato mapurisa ndedu tese. Ndinotendai. May God bless you. Mwari vakukomborere. Kufambe zvakanaka. Zvinhu zvedu zviite zvakanaka. Runyararo kumunhu wese. Yeah.